Maticha zakatiza yakakonzesa satanism kuwana wenu. Isusu kutaura pajekana atichayana panya kuchena ngaende. Saka tinosiziwa kuti chikoro ndechevabereki, chikoro ndeche Ministry of Education. Asi isusu sevabereki hatigone kuti nyoka kana yauya mumba tabvisa nyoka yodzoka zvakare mumba. Toramba tine dambudziko rimwe chete iroro. Tiri kuti maticha hatichaende pano panya kuchena ngaende. Saka ndichakukumbirai vabereki vemanya kuchena nokuti ndima kana kusekuru vauye pano. Ndichakutendai masabhuku neutungamiri hwose kugumana kwamakanda musoro muchiita kuti vana vedu vabatsirwe. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.
chimwe chine nguwa yacho. Pamsoroi amatinodiwa chimwe nechimwe chine nguwa yacho kuti chiitika nditi. Saka tikukumbirawo kana vanhu vanzi endai apa toenda apa, kana tanzi nyararai tonyarara tonzwa chikamu chikutevera. Nguwa yedu iri kuendedzana. Saka pari zvinezvi kana takupa kuna sekuru Kanengo vaite zvavaida kuita, vaita basa. Azitererai na sekuru ndada kumbotaura nemi wazukuru. Mkani atakwenda kuno mkidziwa one. Nawe atafambira kuno mukuiziva here kana taiwa. Inkani ya satanizimu. Inawe chikoro pane satanizimu iri kuitika. Vana vasingapinda kuchikora. Vana vasingamboende kuchikoro. Apa vakupita. Ezvinezvi vana vasununguro vakuchienda kunodzidza pasina dambudziko iroro. Lero nhasi kana ndandichitemba nawe atoda kuti ndiite ufuna kafungura chikora chevana vatanga kupita kuchikora bwino. Ndada kuchienda pachikoro ndinopedza zvese ipapo vana vachipinda chikoro zvakanaka. Mambese sambo vateerera here? mukufasa nacho one. Muri kufara nazvo here kana taiwa? Chakuyamba chekutanga amfumu mambo muritani makadiko nemakurukota enyu vese mapurisa ari pano vese muri kukwaziswa nasekuru. mumbesesa one. Ndiri kunzwika here uko? Vamwe maprofesori aponapo wechimwe chikorombo. Ndiri kuona pane mamwe maticha vabva kune chimwe chikoro vakuchambo nkani mene vafambirawo nhau iyoyo vakutyawo kuti zvindaitikewo kwavo ikoko. chadidi vachida bwino. Aiwa ndinovatenda nokuti vaita zvinhu zvakanaka. kudzivirira kuda kushambo Kugara vakadzivirira kwakakosha ikoko. mambese sambo Manzwisisa here? nkani ya satanizimu Nhau yesatanizimwi zvainchita zvainoita infamba na mpepo inofamba nemhepo. tikumbesana one. Tikunzwisisana here kana taiwa? kuchirani manja mwense Chiomberai maoko. vana vonse Vana vese vabwerapo pano vauya pano kufuna kuti vonse vathandizwembo mpepo imare. vese vanofanira kuti vabatsirwe mhepo ipere. pane nkani yandikuona pang'ono Asi pane mwanhau diki yandiri kuona ya muntu yemunhu. shamunya kupinda ari kupona. Pane munhu anonzi Shemunya kupinda here pano. abwera apa ndikuthandizembo nkani ya chembo Ndinoda kuti angouya apa ndimbotaura nawo zvishoma. ndipo mbvunzambo pang'ono. Ndambomubvunza mubvunzo wandinawo. pana zvinhu zvikuchitikambo kwatama pamui pache. Pane zvinhu zvandiri kuona zviri kuitika pamusha pake. yobwera iwe Uyabwera. ndabwera anopfeka sapato. Ati uya wakadaro nebvudzi dzako. nonje problema Hazvina kuipa muzukuru uda kubatsira. funa mbokuuzani kuti pano ndini tiumeshi. Ndinangotaura chete kuti muzive kuti ndiri kuona matambudziko evanhu. kana muntu ukachita zvinhu zvakombo kamisa imbanga kabwera nokuuzambo tedu kuti unachita Kana ukaita zvinhu zvako wakaviga, ini ndinova ndichikuudza kuti aiwa zvinhu zvavaita zvakashata. Chima panapa tina nkani nyingi dzinawandisambo ndine nhau zhinji dzakawanda dzakuda ndilevepo dzandofanira kunge ndichitaura. asi chakuyamba Asi chekutanga chitanga ndapita kumpondoro ndinoda kumbosvika kune mhondoro. tina imwe nkani yandalewambo mambuyo Ndine nhau yandakambotaura yemhondoro.
muno meshi. Mumusha muno roparanyanya kudeuka rakawanda. Mambese zambo. Azisisa ere. Zviri kuitika izvi. Zvikusokoneza meshi. Zviri kutambudza varuzhinji. Iwe muntu ndo Mosheni unombamuziva. Iwe munhu anonzi Mosheni unomuziva here muzukuru wangu? Mbase ale yabona mfu. Ukungu ndinomuziva mwana wangu. Iwewe muzukuru. Pana nkani ikachitika kumambuyo. Pana nawo yakaitika kumashure. Mbudzi Zidadya munda pa munthu. Mbudzi dzakaenda kunodya munda memunhu. Asi mbudzi dzakombo iwewu. Asi mbudzi dzako iwewe. Saka dzinamwe vantuwo pomwe. Dzimwe vamwe vanhu vapedyo futi zvakare. Zachitika izvozvo. Zvaitika zvinhu izvozvo. Iwewe Mosheni azotanga kudwara. Mwana wako Mosheni wandiri kuona akazotanga kurwara. Na uyi unoiziva here kana taiwa? Aya ndinoiziva. Kutaura kwandiri kuita uku. Ana Chimusoro ngabwera apa. Pane munhu anonzi Ana Chimusoro here? Iwe Tenerai munzwe. Kutaura kwandiri kuita uku. Iwe une nzeru zakombo iwewe. Iwe une pfungwa dzako iwewe. Kuda kuti kudadya mbuti padzikadya mudima munthu. Ukuti iwewe mbudzi dzako kwadzakaenda kunodya uku. Ndiye munthu anagadzira mwana wako. Uri kuti ndiye munhu akagadzira mwana wako. Nzeru zakombo iwewe. Ipfungwawo dzako dzakufunga idzi. Ndakufungirambo. Nekufunga kwaukuita. Mafara ndikulamba. Zvinhu zvandiri kutaura izvi. Iye nyekudyira mudimba. Iye ukudyirwa munda uyu. Ane mafara yakulamba kukusokoneza ambo iwopo. Ano zvaari kutaurawo kwauri iwewe ndo zviri kukunetsa izvozvo. Ndizvo here? Ichokwadi. Ana achifamba achiuya. Muri kuona nawi? Uyu mukomana uyu. Mwana wake. Kutaura kwandiri kuita uku. Ari kurwara. Kukunamiza one. Ndiri kunyepa here nawi? Ari kurwara ichokwadi. Tambolewa tetsembo. Kwete. Iwe ukuvomera na mtima wako bwino. Uri kudayira nawe yandi kutaura nemwoyo wako here muzukuru wangu? Ichokwadi. Wacho mudima mudajwa washari kupori. Ane munda wakadyiwa wacho ari kupi? Handisi kuziva pamwe wari kumba kwavo. Chadidi. Chokwadi. Apa mukusokonezana meshi. Apa muri kunetsana. Mukandirana mafara. Muri kutauridzana. Iwe chena maprofita ambo iwewe. Iwe uchifambawo. Ndizvo. Maprofita achikuzambo chikuchokera apa. Maprofita achikudzawo kuti zvikubva apa. Iwe. Ndizvo. Ichokwadi. Ndifuna mbobvunza mubvunzo wangu mmozi basi. Hanzi ndangobvunza mubvunzo upedzera mumwe chete. Mbuti dzako iwewe. Mbudzi dzako iwewe. Nanzako. Nevamwe vako. Dzako ndozidadya mudimbo. Dzako ndidzo dzakadya chete remumunda umu. Aiwa dzakadya dzeshe dzakawanda dzaisvika kumatanga asvika kumaseve. Chabwino. Zvakanaka. Kotani mwana wako akudwara iwewe. Sei mwana wako iwewe ndiye akurwara iwewe? Ana ngabwere. Ana ari kuuya here? Akuchambo. Akutya here? Kani yake. Nawe muzukuru wangu uyu. Ndifuna kukuthandiza. Ndoda kukubatsira muzukuru wangu. Mwana yapo lembo. Mwana wako kuti apore. Ari kuponi Mosheni yo. Mosheni ari kupi? Mosheni kana uri kundinzwa uya kuno mukati muno. Ndimuthandize. Ndoda kumbatsira. Ezoyitika muzukuru wangu. Apa. Ndiwe mwana wako akudwara ko. Ndiye mwana wako akurwara. Na lero zvikusokoneza iwe. Na nhasi zvichiri kukunetsa izvi. Ndifuna kukuthandiza. Ndoda kukubatsira. Vantu vanyinji sadzoti zvikuchokera muboni. Ndoda kukubatsira chinyarara vanhu vasaziva kuti zviri kubva kupi. Ndizvimalize tu. Ndoda kuzvipedza izvozvo. Asi uyu wakufungira mumunda. Asi uyu wakufungira mumunda. Anada palibe. Haya ipapo hapana chinhu ipapo.
Ukafunga mbona nzira zako mbwe wewe? Funga zako ndo mafungira ako. Wambesesa? Wandisisa. Zikuchokera muima kwe. Zikuba musha makwe. Ndo kana kani? Ndo bane nyanya. Unaja kulea one. Unaja kutaura ere kana tayo. Kukuza mbo chadidi milandu one. Kukuza chokwadi mosa ere kana tayo. Chadidi? Sure. Wino. Wana. Apa. Ndina zimwe nkani mesh. Ndina nawo dzakawanda. Zafuna ndirewembo. Zanofana umwe ndichitaura. Nkani ya rumbi yakuponda kwa rumbi icha. Nawo ya rumbi yakupondwa kwake. Lero ndifuna ndirewembo. Chakutanga. Ndisati ndataura. Ndifuna ndimpano. Ndinakuti nini pano? Takana pita pachikola. Ndinakumboyenda pachikola. Ndikachita landi chitemba. Ndonena zvandati ndiite nokasika. Namanisa dzotso. Ndapedza pachikoro. Ndisapita kwalidzwa dziko. Ndinakuti ndimboyenda kunosangana nemhondoro. Namanisa dzotso. Ndapedza izvozvo. Akandipasa mvumo. Akandipa mvumo. Ndikushandani mwense. Ndinokubatsirai mese. Apa izvozvo. Lero. Nhasi. Tichipinda kumberi. Tichienda kumberi. Nafungurambo matare. Matare ndavhura. Bada tinachita mejaun. Dare ndanga ndakavharwa. Nankana kudwara nankana ya chikora. Nenawo yechikoro. Tidangotimanikizirambo kuti ndikuthandise ndivana kupita kuchikoro manje. Ndanga ndichiri ndakavhara dare asi ndakatomanikidzira kutouya pachikoro titigadzirise vana vaende kuchikoro. Tamvesana? Tawirirana ka. Mumwemu ndimono president atumu. Imomo ndo mune vatungamiriri venyika yedu imomo vanhu vechikoro. Ndo muna polisi yatumumu. Ndo mune mapurisa edu achatichengetedza runyangaro mudzimba umu kugara vatenge chiita. Ko vana vakatadza kupinda chikoro zvichita tani. Ko vana vakatadza kuenda kuchikoro manje zvinozoita here? Ife zvingachitembo kuti Zimbabwe yense satanizimi itongembo. Zvingaita here kuti nyika ine ngatongwe nesatanism iyoyo. Zvingaita. Impano kanengo ndaturambo mumutotsi. Inini osakanengo. Ndazviramba izvozvo. Ende chadini nimaliza satanism. Ende satanism iyoyo ndo yandakatoinga iyoyo ndoipedza. Nevana kushamuyi. Nevana kushadzimba. Ndifuna kuvathandiza. Ndoda kuvabatsira. Navarume pamwe. Nevarume kushaya mabasa nedzimba dzacho zvakare. Mabasa avanofana kuenda panzvimbo. Imwe. Tererai munzwe. Pana nkani. Pane nhau. Ndachitika kumambuyo. Yakaitika kumashuro. Yamwe muntu. Yemumwe munhu. Akuchita zvaoro. Ari kuita zvegoridhe. Vantu wombo. Vanhu vanji. Kutenga matubve. Kutora tsvina. Nanyanga pamwe. Nenyanga. Kakanda mugomba. Kwakwenda nokanda mugomba regoridhe. Akachita sotombani ndabwera apa ndikuthandise. Ndiani akaitirwa zvinhu izvi auya apa ndimubatsire. Hapana. Sana. Yokena chamangawe. Omberai maoko. Hanzi rinondizwa here sekuru. Zvinhu zvandinoda zvikachitika one. Zvinhu zvandikutaura zvakaitika here kana taiwa? Zvakaitika. Kuya kwaachita. Kuya kwawaita. Watapera matubve achomba. Watauya nechinacho. Nanyanga achomba. Nenyanga yacho. Kuda kuziva kuti ndiani akaita zvinhu izvi. Wonkuda kuziva. Iwe usema nini matubve? Yo, useme tsvina here. Bwera mavumba. Bwera apa. Leka kuchamba. Uya padhuze. Iwe. Ngati uchalini matubve. Hanzi tsvina iyi hausemwe naye. Mpase. Ale bwere. Ndinoisema tsvina. Asi apa. Asi izvozvi. Zvikukuwawa meshi. Ukurwadziwa muzukuru wangu. Nankani yo imeshi. Nenhau iyoyi. Mpase chimwe achirevambo nacho chembo. Apa izvozvi.
Kuyako waita. Uda kudzati mbani adaika matupi mungoti wanga. Kuti ndiana kasanyanga mungoti mako. Chokwadi ndoda kuziva nhasi. Chadidi? Sure. Chokwadi. Uda kuziva mbo iwe umeizwe. Uda kuziva? Nchakuuza. Bora ndokuuza. Apa isos. Tsuzuka uzabwera kukado. Bora tuliwe kuseru. Onesego. Wale afuna kuyangana nempano. Wanu wachinji wa mwana kuona sekuru ngwa zilipo. Muone mbo mnapasho wanga nchitawabakisha bwera hapa. Muchanga mukomana anonzi babakisha changari hapa. Ngabwere Lanzou. Mumuonembo ivevita au tipita kushikola tifungulembo tizabwera tizafasa imbani tamange kwa mfumu. Saka ndoda kuti ndiite ndiende pachikora apo ndinogadzira. Ndoda kumhanya futi ndiende kunoonana nemhondole munzvimbo ino. Kana ntenderambo? Kana vatitendera ndizalewa nkhani ya muropa. Ndozotaura nawe ropa. Ende muntu wenza na uzapi Rumbi adafana tani. Wana nakuziva kuti Rumbi akafa sei. Ende mbani akamuponda. Ende ndiana akamuponda. Ende janifu kukuwani meisi. Ende zvinhu izvozvo zvikurwadza. Kungoonekana muntu kungofiliseni meisi. Kungoona munhu afa chete. Apa muntu omumwe adaitwa muntu yo. Iya munhu wacho akaisira munhu mumba. Apaniwe chakudzivambo. Munhu anga asingatoziva kuti mumba maiswa chituna. Zvinchita zvazvo. Zvinoita here? So basi fana ndipasowe tembo nari dzadziko. Saka ndoda kupiwa nguva nevaridzi venyika. Ambesesa? Madzisisa. Zvachivantu izvi. Zvechivanhu izvi. Mufana kuzvimvesesa bwino bwino. Munofana kuzvinzwisisa zvakanaka. Tambesana? Tanzwisisana. So apa tafuna tifambe vamwasira chimenyambo achimenyepo pano tipite kushikola bwino bwino. Saka pandoda kuti vanosara zvavo vachiita zvavari kuita pano asi da kutungambirwa nemadzimambo edu nevamwe vane ukuru wenzvimbo ino tichienda pachikoro. Sekuru vachinogadzirisa pachikoro ipapo. Kupita muchikora. Handisi kupinda mukati muchikoro. Kungogadzirambo basi. Kungogadzira chete. Ndamarisa izvozvo. Ndapedza izvozvo. Ndakupita kwa mfumu. Ndakuenda kwamambo. Kana mambo andibvumirambo. Kana mambo andibvumira. Namphondoro. Nemhondoro. Takumenya ntchito. Takuchita basi. Musathamange. Musamhanye zvenyu. Ndiko pano leva ndipe. Ndiko kule. Pane maprofesora abwerambo. Pane maticha vamwe vabva kune mwe nzvimbo. Nachikora. Vechikoro. Nadzisi yavo vese ngabwerapo. Vese noutungamiri wavo ngauye. Tivatandize pomwe. Ndakugara ndavabatsira. Bwera na mbudzi wako ngabwere. Bwerewe. Bwera. Mama kanjara nawe makati. Vana akazukuru. Makutyirawo kuti zvinosvika ukwenyu.
chikora ndanga ari pamberi. Hanzi na sekuru nawe yanyanya ndirwadza vana vechikoro ndaona vachimhanya kuenda kumberi. Vachiri vambo kufura chikoro chari chichite bwino. Vachitaurawo kuti aiwa chikoro chedu rati chichene chite zvakanaka da kudzidza. Vapfunzembo kuti bwino. Vadzidze zvakanaka-naka. Tumbesana? Tikuwirirana. Tufurani mbaruja. Hatisoda kuti paite mezi. Ife isipo pano. Isusu pano. Asikupinda mushwadi kuti kuzinabo pano kutuma muntu wantu basi mmozi akagadzira zvimare. Ndingotima munhu mumwe chete handisi kupinda mukati imomo achapinda mukati unogadzira zvobva zvapera. Tamvesana? Tawirirana here? Mupfunze bwino paliwe pongo zvichachitikambo. Kuti tikudzidze zvakanaka hapana futi zvakare zvichaitika. Tamvesana? Ndizvo here? Apa patinabwera paya kuzodzimurambo moto zvinachitika pomwe one. Patakauya paya chigadzirisa pachikoro zvakambodzokorera futi here kana taiwa? Pana mwana damenyombo. Pane mwana akarowa? Tawirani kaimwe. Kuna mwana ngasipo. Abwera mbona chombo. Vana vacho vauya here? Vangasi? Vanganiko? Vangasi? Fresh. 3. Pada bwera bali bwera. Vana havana kuuya pakauya sekuru. Chabwino. Angaripo. Angari basa chikuwara. Ari kuponi? Ari kupi? Ndofunga kwao. Nditari pano here. Wari pano. Akaroliwa. Angaripo mumwe shopa. Wari pano. Chabwino. Bati kupita uko manathandisa kamozi. Maza chingabwera. Kufurani kuzvona mbongo chochi. Zvinizvo hazvifanira kudzokorera futi zvibva zvapera. Ende tamara. Ende zvapera zveshuwa hakuchisina. Bweresa masi menyani mbira. Zvidzaimbira kumani. Apa zvamafunguliwa. Pagedhi apa panovhurika sei? Zvapa zviri kuponi. Makiyi ebaba pachikoro ari kupi? Vari kumhanya kuti vaone kuti vari vanga vari kumashopi. Chabwino. Vari vekudziva kuti kubwera pano. Havana kuziva kuti sekuru ari kuuya. Vanga vachiziva anofunga vakachenjedza tadza kufambidza. Chabwino. Ingofungurani basa aenda hapo. Pamureza hapo ndo pana nkhani ya chombo pale. Vati apinde mukati umo anoisa mvura baba anogadzira pamureza hapo. Zvamarambo meshi. Zobva zvapera. Toimira dzimwe nkhani dzichabwera kumberi meshi. Toda kumirira tione kuti pane dzimwe nhau dzinouya kumberi here. Tiendere mberi na nkhani lero ndikutogona kokuno meshi. Nhasi sekuru ari kurarira kuno. Vale vabwera. Inkhani imbawawa meshi kuti nyabeza mabwera pachikora. Zvinchitika lini tocho? Ina unorwadza kuti ng'anga inouya pachikoro. Zvinchiita tocho? Zvinoita. Asi zvinchitika mbona kumanikizwa mune nkhani ya satanism. Asi zvinomanikidzira nokuda kwematambudziko satanism.
Abwera. Acha bwino. Menyani mbila lapasho. Abwera safeso. Sirikuya. Jadi maki. Bureka banzinyo. Jadi maki ere. Kwa mfamba. Nyamulani baridi kana abwera maso sabwera mzamwaye wabaya tena. Ade kuri chimwe chikoro. Hapo masatani. Uko wakafurwa kao. Chikoro pageda. Kwa faru. Sasa tulibe bongo.
I'm sorry.
Mtafambe. Mwanangu kuda baori. Ule mtana wina leo wale bakubizana ayewa manonoka pasara 20 dia sara meshi pasara 20 manje dia sara menyewe
Sana winambo wesa pasa ni vidi dole yemeshi. Mweze maro anemtambo. Ndio pale. Mwenda basi. Mugwane meshi. Ya. Mwenda basi ya bomba. Ya tipala mashi. Hapa. Chanchen. Sensa bazoni mwenze. Rai dichitera mujwe. Mwenda basi. Ope magona. Hapa. Mwenda ndibe. Iwe nyamana wewe. Mwenda. Hapa. Hapa. Kana shikora bwana mwenzi bempacha bwana bafika. Nawe chikoro ndoya zataita zvese ndasvika ndapedza. Imipo bempacha kubafika wabano. Imimi waitwa chikakupasvika pana paka. Imwe nyamara we. Mwenzi mepachambo kubafika bobano. Aishika kusvika poka. Lero ndapatsurambo. Nasi ndapasunungura. Ndio zile zandapaya wabano. Mombe yandauraya pano. Ikujona ana basi niko akura. Vana ngavazi kaka vakuru muri hayo hamuna basa. Mambezesa? Vana vadye. Vanzwisisa? Vana wense vapite kapisi kamozi. Vana ngavaende kunodya kapisi mwecheto vakwane vese vadye. Ndikufuna ti mare lero. Nasi yese ipere nasi. Mawa ndifuna kuiona pomwe. Mangwana ndisula kuona futi kuti anze hapana mwasina. Kana chiri wapano mawa ndigule pomwe imwe pomwe. Kana ndichiripo futi pana mangwana ndirotenga imwe. Ndikagula inenge yakura mashi. Ndikatenga iyo inenge yayo vanhu vakuru manje. Tikumpezana? Tikuwirana? Apa ipo pano jamara palibe pomwe mwana pano zvapera pana mwana achadonha futi vai vamwe ngavauye kudaro kuchange kuna sekuru. Mambezesa? Mubatsirwe. Vese na matambudziko tipite nuku. Vese vane matambudziko vada kuona sekuru ngatiende pamba paye paseri paya. Izvi ndachikora zvachitambo izvi. Zvese zvanachimbogadzira zvanga zviri zvechikoro. Ndibe kana kuchejani kobiri? Handina kana mari yandaida pakuita zvinhu izvi. Ndakachita na mtima wanga impano. Ndakazviita pachena nemoyo wangu unoda. Kobiri mudachosa mipo. Mari yamakabvisa imimi wazukuru wangu. Ndakufambisa kuti ndibwere kokuno. Angosafiwa panguva iyoyo kuti ndiuye. Tamvesana? Tawirirana ka. Pana munhu ana mubvunzo one. Pana munhu ane mubvunzo here? Pana sekuru. Leva ndive. Nyamarani. Pane mwana akangasimbana. Ndaibva tikupita naye kumwepo unomthandisa. Vese ana anga sipo pano vense ndikaenda kuathandisa uko. Hanzi nasekuru nchibva panapa vana mimobva matouya nawo mudare ndobva ndatovabatsira ipapo. Tinotenda sekuru. Pane mwana mubvunzo pomwe? Pana anati uzalera nati umashi. Izvozvo unozotaura nasekuru. Tanga tiri kuti isusu zvepanapa tofunga tikufara kuti zvapera. Tine chikoro chekwakambanje chiri manya kuchena munomu chatakatenderana nasekuru kuti kana vauya sezwa ranhasi vachaendako chiri kuseri uko. Nonteprobema zvingadziriswa ambo jojo. Zvina kuipa izvozvo ndo nhau yacho zvindogadziriswa. Imwe pomwe nkani izvo chikoro ndabva imwe nhau iripo izvo chikoro ndazvinzwa. Vare vakuru maprofesora chokera kokuno tikumane kumweko. Vai vakuru vematicha vaye ngauye kao. Tikumane vataleva naye tiasumudzambo tifana kumana kumweko tivatapita meshi. Vai vandataura nawo tisangane koko tiende koko tobva tangoenda unopedzisa nawo. Timanise dzense. Imwe nkani pomwe tikula nkani yachikora kwete nkani yamatambudziko. Nawo yatikutaura iyi nhau yechikoro toda kuti munhu ataure mubvunzo unonangana nechikoro. Pane mumwe ane mubvunzo here? Pankani yachikora? Nawo yechikoro. Bwino leo atipe mdzukuru wanga? Mukumbirawo paimba yega maticha ziya yayo. Bwino. Igadzirwe ita kuti vachazouya varege kuzosvika kupinda mupamuka. Chabwino. Mafaniro kali bwino. Wataura zvakanaka. Tsana manje kulombo chabwino. Imwe nkani pomwe? Chabwino. Kuchikoro kuprimary zvapera here sekuru zvachose. Kulibe pomwe zvichachitika pomwe? Aiwa tinotenda sekuru. Chabwino. Tinotenda. Leva ntipe? Ndi maticha idanga uye kwakambanje achabatsirwa kuno here kana kuti tikona thandize tikienda kuchirongambo chocho. Tikuenda neko. Mumwe pomwe? Leva ntipe? Ndoto ndagasa ndoto ndonkani atagadzisambo palibe pomwe. Vese tagadzirisa izvozvo apa. Chabwino. Ndikuona ambo mubvunzo palibe ngatipite pachikora paikala maprofesori ya chombo.
Vana chikora yapanya hapa. Mepo yabata. Chokwandise ku. Iye akunomangisa vantu vakuru kuti ndakanimenya. Oya akunosungisa vanhu vakuru kuti ndo akandirowa sei. Anatozamba kuti wewe kuti nkada kufamba bwino sungisa abereki vana. Akatoziva kuti nyaya yako kuti ifambe zvakanaka sungisa abereki wacho. Yonga mangisa kamwana kangona kuti ngandimenya. Anongasungisa mwana mudiki kuti andirowa. Kanga manguye woga. Anosungwa iro. Kuti nkada chikole manje mangisa abereki vachombo. Kuti nawe unyatsokura zvakanaka akasungisa abereki wacho. Apa iye naimba iye namipa achipambani. Saka iye na nemi hanza achipa ndiani? Ndiye achipa. Ndiye achipa. Aida kuchipisana kukumangisana? Aiwa ndiye achipa seku. Achipa seku. Ndiye achipa. Apa nemipa achipambani. Ndiye achipa. Tamuchipisa. Palibe pomwe. Tamuchipisa. Chikora ichi. Nchani mipo. Ndichenyi mimi. Chokwadise ku. Kwenda muntu achokera kumui kwache abwera kusatenga chikora achichidzonga tifunani toto. Wode muna anobvakura koya zovhiringidza vana kugara munzvimbo yawo. Kuti auyane yakavane ipfungwa dzake. Washandi hurumende manje. Zvinjita toto. Singazive pasekuti ane ipfungwa dzake. Ndomkhanya sadanizimu meshi. Ya ndizvo zvose ku. Apa takutsuzuka takupita. Ora takusununguka tichidzokera uko. Chokwadise ku. Vese vana matambudziko. Mubwere kokuya. Oya ikoko kune mudare mamune mutipinda. Nkhani yatalea yatsu atidzoka mambuye meshi. Nawe yatataura nezvaya hatisudzoka mashure. Chokwadise. Mbwa kutanasa karuru. Imbwa kana chidzingirira tsuro. Yakagba meshi. Kana yakadonha ikanganwe. Yakanga wenzati kuthamangisa karuru. Ndotoziva kuti ndikumhanyisana netsuro yangu. Zvenzi zvati kuchitambo zvese zvachikora tamarisa. Zvese zvechikoro zvatakachita tapedza. Nkhani dzidzi dzatasiya kumambuye zire. Pane nhau dzatakataura dzatakasiya kumashure. Chokwadise ku. Ndikapidiguka tani asi nkhani ndikudziziva. Anye chidonha sei but ndikudziziva. Takuchienda meshi. Takuchienda manje. Bwino. Zvakanaka. Ana ngoma sakuya. Sufula ngoma. Andeise ku.
ndine mashoko mashomanana ndichataura pano. Ndimi makaita kuti varume vauye pano nechikodzero chedambudziko ratinaaro. Nhasi ndotaura pamberi penyu, mhuri yeNyakuchena munofana kusununguka nedambudziko revana vedu vatanga tiinavo. Taita kuti varume vauye pano vagozonopedza dambudziko resatanism rakanetsa. Saka tiri kufara nokupembera vabereki vedu nokubatsirwa kwakaita vana vedu. Tabatsirwa kuti vana vedu vasununguke vaende kuchikoro sevana vevamwe. Saka iko zvino ngatizweika. Iko zvino tine matare akataurwa nasekuru tiri kuchikoro. Sekuru vanofanira kupedzesa matare avakatisira. Kana vapedzesa matare avakatisira, kune vanoda kurapwa individual munotenderwa kuzoenda kunoona sekuru mosangana navo. Asi panguva inei tichavakumbira sekuru vauye vapedzese matare avakasiya ari kuitira muno maNyakuchena. Vajekerere kusangana nayo muno, vamwe vasiri kukwaniswa nemapurisa, vamwe ari kusvisiwa asiri kubuda pachena. Saka urori hunofanira kupera nokuda kwekuti tiri kumbira munoti vana vemuno. Saka riko zvino nguva yataanayo sekuru vabva kuzvikoro. Pane chikoro chavakataura chiri kuseruka kuti chinoda kuendwa chichaendwa. Sekuru havaende vasina kupedza basa. Tine vamwe vana vedu vakanga vaenda kuHarare kwana Mutare vachitiza mhepo iyoyi pano kuti vanorapwa vakasabatsirika. Vadzoka varipo pano. Tichakumbira zvakare sekuru ivavo kuti vabatsire vana ivavo vasiye vapora. Saka nguva yaende kukumbira irei nhasi. Taakuti vabereki kana tandigarai pasi togara pasi. Sekuru vapedzisa matare avakatisira pano. Kune nhau yekupondwa kwevanhu, kune nhau yekusumiswa kwevanhu. Zvose zvinofanira kusiya zvapera muNyakuchena muno vana vosununguka. Saka mudzi waye, Nyakuchena waye, mayuthi waye, icho. Saka nhasi vana veNyakuchena tati hori hunofanira kupera. Munhu akaita chake anofanira kubuda pachena. Vafundisa voita basa. Saka nguva inoi tiri kukutendai sekuru vabata basa ravo zvakanaka. Vana vedu vakuenda kuchikoro, vanotaura vachiti hapachisina mwana anofanira kukarara kana akuchikoro. Kana tichinge tasangana nazvo zvakare sevatungamiri tinofanira kugumana musoro toona kuti taita sei dambudziko ripere. Asi nyaya imwe chete yandirwadza vabereki ndeyekuti vanhu vakaita zvinhu zvitaifanira kunge tiinavo pano nhasi. Asi zvisinei sekuru vati aiwa chirega ndingogadzira musha. Zvandikugadzira musha iwowo kana uchinge vanaka vana vakuenda kuchikoro tichaona kuti toita sei. Asi chichemo chedu nechikumbiro ndechekuti paNyakuchena matichas akatiza akakonzesa satanism kuvana vedu, isusu kutaura pajekera hatichaenda paNyakuchena ngaaende. Saka tinozviziva kuti chikoro ndechevabereki, chikoro ndecheministry of education. Asi isusu sevabereki hatigone kuti nyoka kana yauya mumba tabvisa nyoka yodzoka zvakare mumba. Toramba tine dambudziko rimwe chete iroro. Tiri kuti maticha hatichaende pano paNyakuchena ngaaende. Saka ndichakukumbirai vabereki veManyakuchena nokuti ndima kana sekuru vauye pano. Ndichakutendai masabhuku neutungamiri hwose kuti tiri pamwe chete tikabatsira dambudziko iri. Nanhasi vana vedu vasunungurwa vakuenda kuchikoro. Saka vana vechikoro ndibatsirei kutenda utungamiri hwose nemaoko. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.